Ndakapona neburi retsono ndingadai ndakaendeswa kuhondo yekuUkraine mushure mekunge ndanyeperwa nemamwe maNigerians vachiti vanotsvakira vanhu basa redriving kuPoland. Vanhu ngavangwarire social media iyi. Unogona kutoenda kuUkraine uchifungidzira kuti uri kuenda kune imwe nyika. Ndangoti ndike ndichiuya pano kuzozivisa vanhuwo izvo zvandakasangana nazvo. Makadii henyu mukomanachi, ndinokumbirawo kuti muposte nyaya yangu pano. Zita rangu ndinonzi Bless More, asi handikwanise kutaura senemu yangu pano nekuti maNigerians awa anogona kuzonditsvaka nekuti vanoshanda nemamwe maZimbabweans, vamwe vekuBotswana, maNamibian nemaSouth African zvekare. Asi handifunge kuti maZimbabwean awa anoziva kuti vanhu vavari kushanda navo dzitori mbavha dzinoba vanhu vachizonotengesa kuhondo yekuUkraine. Mukoma inini ndiri murume wezvikare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndichiri muno muSouth Africa muJoburg munonzi muBenoni. Mukoma chaita kuti ndiuye pano, ndakanzwa nyaya yamakaverenga pano yemusikana akashungurudzwa mushure mekunge aenda kuIndia kunotsvaka mafuro manyoro, asi ava kuIndia ikoko akazoshungurudzwa. Zvinhu zvakadaro mukoma zviri kutoitika, not kumamaid chete. Mbavha dzava kutora advantage yekuba nayo vanhu, not mari, nekuda kwesituation iri muAfrica. Seipapa timu zhinji rakadzoka kumusha, vaya vanenge vasina chokuita. Mukoma ndiri kunzwa kutya. Kuchati humbavha uye zvekare kuchati vanhu vachatokidhinepewa vachienda vachinonoshandiswa kune dzimwe nyika. Saka ndanzwa nyaya yemusikana wekuIndia, mukoma moyo wangu wakabaikana nekuti ndakatopfuura nesituation yakadaro. Ndaingoti nyaya yangu, ndingangoti yangu nyaya yakatangira apa. Last year pandakaona kuti upenyu hwemuno muSouth Africa hwava kudhakwa, ndakabva ndatanga kutsvaka maopportunities kunyika dziri kumhiri kwemakungwa kuEurope, nekuti ndaiona vamwe vainge vava kuEurope vachiposta pamasocial media pages avo vachitaura kuti life yekuEurope iri nani kutodarika life yekuSouth Africa. maZimbabwean haana secret. Vamwe vaibva vatanga kutaura even masalaries avo avanotambira as compared nemari yataitambira kuSouth Africa. Saka zvaisatomboenderani zvamuchose, nekuti kuno kuAfrica kunoshandwa. Kana utori driver unogona kutoshanda more than 12 hours per day, ndiko kuti unge uchinzi wakwanisa kuwana mari inotenga. Saka ndakatanga kuva interested zvakanyanya nenyaya yekuda kuenda kuEurope. Ndaigara ndichibvunza link, saka ndakazopiwa link nerimwe group paFacebook noumwe muchinda uyo akange ari muXhosa. Iri ndichati rainge rakanzi Africa to Europe. Ndava mugrupu imomo semunhu aiva mutsva. Ndakabva ndatanga kubvunza maupdates kuti kana munhu achida kuenda kuEurope zvinofambiswa sei. Ndakabva ndawana munhu akachiuya kuinbox kwangu, ndobva atotanga kutotaura neni. Akandibvunza kuti ndinogara kupi. Ndakamuti ndiri muSouth Africa muJoburg muBenoni. Saka muchinda wandaitaura naye aiva wekuZimbabwe, asi taitaura paFacebook. Pataitaura paFacebook akaramba kundipa mafone numbers achiti business redu tinoita pano paFacebook, handidi kusanganisa personal line rangu nezvinhu zvebasa. Akanditi isusu tine ofisi yedu muJoburg, kuti tikwanise kuprocessa mapepa ako and everything zvinoda just 300 rands kuti tikwanise kunge tichiprocessa mapapers ako, then everything zvemavisa permit zvinokavhwa nekampani yacho ichazokurecruita. Mukoma kuenda kuEurope ndicho chinhu chandaida. Saka machinda aya ndaingotaura nawo pafoni vachingonditi tumira chakati, pari kushota chakati. Pasina month vakatondiudza kuti everything zvatova ready, tangomirira mazuva chete. Saka ndakazopiwa nhamba dzomumwe muchinda muZambian wandakanzitaura naye, ndiye wamuchapa mapasipoti, then okuitisa interview onyatsokuona kuti uri fit here kunge uchienda kuEurope, nekuti hatidi kurecruita vanhu vasingagoni basa. Chakandinetsa mukomanachi ndechekuti ndakatestewa zvirwere zvakaita seHIV,
TB, ndikatestwa sugar, blood pressure. Vamwe vandakange ndava kutaura navo mugrupu, vazhinji vacho vaibatwa vachinzi vane early insulin resistance, vachinzi hazvitoite kuti vange vachizoenda kunoita zvokudhiraivha matraki ikoko kuEurope. Chimwezve chakandinetsa mukoma ndechekuti ndakashamisika because ndaitarisira kuti ndinofanira kuzoenda kuembasi, asi zvaingodzi zvinhu zvacho zvose tinozviita pafoni. Izvi zvekuda zvinhu zviri fast zvaingonzi mapasipoti enyu ndisu tinomaendesa kuembasi kwacho, everything will be done even on Facebook. Saka takazongopiwawo malocation, umwe noumwe aiva nedate rake. Ndakangopiwa location yekusangana, takasangana pane chimwe chiground pedyo nemall muKempton Park panopaka matrucks anenge auya nezvinhu zvedelivery. Saka takasvika, ndakazoti ndasvikapo taiva 7, paiva nemazambian, mamwe akange ari mazambian aitova matruck driver vaitoda kutosiya matruck avanenge vauya nawo muSouth Africa, munozongofunira murungu kuti ini ndaenda kuEurope. Saka paiva neumwe muzimba aitova netriaxle, akatondudza kuti kuEurope hakushande masuperlink, ndezvekuAfrica chete. Kana tava kuEurope tinenge tava kungopusha iwawo matriaxle. Saka tapedza matest, ndakapiwa mapapers angu, ndikanzi ndikabva ndanzi pasipoti ichauya nevisa. Ndakasiya zvose. After 3 days ndakatoudzwa kutoti vainge vatobhuka maflights, asi handina kupiwa ticket. Ndakanzi tiketi ndinozotiita zvekutopiwa musi wavanondikwidza flight yekuenda kuEurope. Asi ndisati ndasimuka, mukadzi wangu akarota hope. Akati ndarota muri 7 muchifamba musango, asi muri musango imomo masangana neshumba, asi vamwe venyu 6 vadyiwa neshumba. Inini ndainge ndichitizawo. Kutiza kwandakaita ndakazopona nekukwira mumuti. Saka mukadzi wangu paakandiudza hope idzi, handina kana kuzvitora serious. Ndakafunga kuti maybe ndezvekunyepa, asi chete kungoda kuti ndiende. Saka mukoma takabva tachizonokwira ndege. Kukwira kwatakaita ndege mukoma, takanzi munonyepa kuti imimi muri kuda kunoita asylum seeker mushure mekunge tasvika kuairport. Asi kwatakaendeswa kwacho takanokwira private. Handizivi kuti mainge muri mubhesi here kana kuti iairport iri normal, sezvo ndiri munhu asati akamboenda kuairport before. Chandinongoziva ndechekuti takakwidzwa makombi ainge ari mabenz, but mabenzi awa ainge asina mawindo, aiva nemapanels. Saka takange tisingakwanisi kuona kuti tiri kuenda kupi. Takazotongoona kuti tasvika paairport nekuburutswa kwemadhom. Ini ndaiziva kuti kana wasvika paairport unoita iya yavanoti check-in, but chakatotishamisa ndechekuti kwatainge tainge tatova kunze takatomirira kuti tinge tichinopinda mundege. Kupinda kwatakaita mundege umu tainge tisina kuwanda. Pakange paine vanhu vakati kuti, asi ainge ari maChinese. Paiva nevasikana zvekare vainge vakati wandei vari vechirungu. Vazhinji vacho vaitova nemaChinese vachiita sekunge mahure emaChina iwawo. Saka takabva tachizoti tava muEurope, ndokubva tachizotambirwa nemurungu muwhite chaiye. Murume uyu akange aine maziso anotyisa kuita kunge kitsi, aiva nerafu, uye zvekare ainge asingatarisiki ka2, waingoti ukamutarisa ka1 wobva watotarisa kuside. Takaendeswa kune imwe hotel tichinzi toita 2 days tiriko, then after 2 days tozoenda kune kambani yatainge tichazoshandira. Saka murungu uyu aiva wekuFrance, aitotaura nechiFrench. Saka inini French kungotiwo mawords ndinongopika up 1 or 2,
ndakambodzidziswa nomwe mukongolese wandaishandira muno muSouth Africa. Saka aitotaura achiti hapana kana chatiri kunzwa. Saka aiva nemunhu waainge achifonera achiti ndawana 7 guys and very strong, tinokwanisa kuita mari navo, so ndichangovaita training 7 days kuti vazive pfuti chete, then tobva tavatumidzira kuUkraine. Hana yangu mukomana chiyakarova, ndakanzwa muviri wangu wose kupindwa nechando because ndainge ndatonzwisisa kuti pano tava kutoendeswa kuhondo. The moment yakangoti Ukraine chete, ndakabva ndatoziva kuti tainge tapinda pama1. Saka takabva tasiyiwa pahotel paya, saka takarara ndichitoita kunge ndisina chandiri kuziva. Mangwana makuseni paya panoita vanhu clock out, ndakangobuda semunhu ainge achitongobudawo muhotel, ndikatanga kungofamba ndatongova Norway. Ndakabva ndanhongwa nemapurisa. Saka munongozviziva kuti muEurope makatosiyana nenyika dzedu dzekuno kuAfrica. Pasina kana nguva mukomanachi ndakatongokaruka ndatongokombwa nemapurisa, motikari chaidzo dzainge dzatondikomba. Saka vakabva vandisunga. Mushure mekunge ndasungwa ndakaedza kutsanangura nyaya yangu, but havana kuda kuzvibhilivha kuti ndainge ndichifanira kuendeswa kuUkraine kunorwa hondo. Maybe vakangofungidzira kuti istatement. Vakati vazhinji venyu vekuNigeria, kunyange ndainge ndichitovaratidza kuti inini ndiri wekuZimbabwe, vaitoti uri muNigerian nemuchida kuzoenda kuUK monyepedzera sekunge matiza hondo yekuUkraine. I was then deported. Ndadzoka kuZim nekuda kwesituation, ndakabva ndadzoka muno muSouth Africa. Mukoma ndakatenda Mwari nevadzimu nekuti dai kutaura kuno maybe ndakatofa kuhondo yekuUkraine. Pane muchinda wataiva naye, muchinda uyu akandirwadza, aitotaura kuti asiya mukadzi ane nhumbu yava padhuze nekuda kuzvarwa. Saka iye zvino ndakadzoka hangu muno muSouth Africa, ndiri kushanda hangu. Zvinhu zvakaitika kwandiri izvi last year, asi pandakanzwa nyaya yemusikana wekuIndia, mwoyo wangu wakaenda kure nekuti inini ndakapona neburi retsono. Vanhu vari kudisappear kumhiri kwemakungwa in the name of kutsvaka basa, and bad part yacho isusu maAfricans ndisu tiri kutengesana tega nenyaya yekuda mari, kushaya kuziva kuti vanhu ava vanotengesa vamwe vanenge vasingazvizivi here, kana kuti vanenge vachingozviziva vochuza zvavo kuignowa. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu wei, uyainawo experiences enyu, kana kuri kunzi maybe munenge murimo muUkraine, kana zvichitendedzwa kuti munoshandisawo internet, kana muchiteererawo maconfessions. If you are listening, uyai nenyaya dzenyu at Brother Nashi Facebook kana TikTok, mumboshare nesu kuti chii chaizvo chiri kuitika muUkraine. Zvakangoma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ngwarirai, vanhu vakawanda vari kuendeswa kwavasingazivi. You will be thinking that you are going to Poland to work as a truck driver. When you arrive in Poland, then you kana wazwa kuEurope, then you find out kuti it was all a lie. They take you kuhondo ikoko. Zvakangoma. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Brother Nashi, kana gehena ririko, murume ainge akandiroora atori 100% quality yekuenda kugehena. Makadi henyu mukoma Nashi, please post my story as hidden identity. Nyaya yangu kana moiverenga zita rangu musatomboribuditsa henyu. Ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 34 years ekuberekwa. Ndine vana 2 vasikana vandakaita nemurume wangu. Mukoma Nashi, kumwe kuroorwa kunoita kuti munhu usvipe moyo nechinhu chinonzi marriage. Hameno mukoma, pamwe ndizvo zvinoita mamarriages evamwe. Ndinogona ndiri ini ndakakasira kusvipa moyo nekusviba moyo nemba yangu, asi ndinofunga kuti ndainge ndakaroorwa naSatani. Nyaya yangu mukoma Nashi ndichakudzoserai kumashure zvishoma munzwe kwakabva nyaya yangu. Ndakakura ndichigara naamai vangu
nababa muHarare. Baba vangu vaishanda kuCity Council, mai vainge vasingashandi, vaingogara pamba. Mumba medu tainge takaberekwa tiri 6, vasikana 4 nemukomana 1 ndiye last born. Saka mai vangu vaiva munhu uya aida vainge vari munhu uya aida zvinhu. Vaipota vachienda kunokwereta mari yekutenga tunonaka. Vaifurira baba vangu kuti vaende kunotora zvikwereti kubank, zvimwe zvehembe kusvika zvikwereti zvawanda zvekuti zvainge zvava kusabhadharika kunyanya chekubenki. Saka imba yababa vangu yakazotorwa nebank kubhadhara zvikwereti. Ndainge ndava form 4. Saka takasara tisina pekugara, tainge taburitswa panze nevaya messengers of court. Saka tainge tangogara panze pegate. Saka baba vangu vakabva vatongouya nedecision yekuti handei kumusha. Vakatsvaka mota, tikabva tatama, tikabva taenda kumusha kwedu kudomboshava. Lucky baba vangu vainge vakafunga kuvaka kumusha. Tava kumusha, amai vangu vakatadza kuita kopi nelife yekumusha, vakabva vatanga kuita mujolo. Ndokubva varambana nababa vakadzokera kuHarare kwavainge vava kutofara zvavo. Isusu takasara kumusha nababa vedu. Kuenda kwatakaita, amai baba vakabva vatongoritaya kubasa kwavo. Saka tainge tava kungogara hedu pamba navo. Ndapedza chikoro semusikana ainge abva zera. Ndainge ndava kutotarisirawo kuroorwa, asi ndaishayikwa munhu ainge ari serious zvekuti anokwanisa kundiroora. Masisters angu ose vaingopinda mudzimba vachibuda. Saka inini ndaitotya kupinda mumarriage nezvandaiona kumasisters angu. Ndakazosangana nemumwe mukomana aiva muprofita wechechi dzechipostori. Ndainge ndaenda pachechi pavo ndichitodawo kutobatsirwa. Saka mukomana uyu akandiprofita, akandiudza matambudziko ose aitiwira kumba kwedu. Saka mukomana uyu ndokubva ati achandibatsira kunamata. Saka ainge achiti kana tikanamata ndaigona kuzopesana neminyama iyo yakasangana nemasisters angu. Saka ndainge ndava kugara ndiri pamunamato nemukomana uyu kusvika azondiudza kuti ainge achindida kuti aite mukadzi wangu. Saka semunhu aitya mhepo, ndakabva ndatozviudza kuti ndakaroorwa nemuprofita, hapachina kana mhepo ichanditevera. Saka takadanana kusvika ndava nenhumbu. Ndakabva ndazotizira ndikatanga kugara zvangu nemurume wangu. Mazuva ekutanga zvinhu zvose zvaiva right. Ndainge ndisina kana dambudziko nemurume wangu, taitowirirana. Ndakazosununguka mwana wangu pandainge ndava nemwana Shasha, ndipo payakatanga kuita mafirimu. Ainyepa kuti ari kuenda kuchechi, apa munhu anenge achitoenda kumagirlfriends. Mufunge zvenyu mukomanashi. Pandakazvibata kuti ndiyo yainge yava tsika yake, tsika yemurume wangu, takabva tatanga kunetsana nemurume wangu akazotiza kubva kuZim achienda kuSouth Africa asina kana kuoneka, kuti zvekuti ndakatombodzokera kumba kwedu. Takazotanga kutaura patopera gore. Akandinyengetedza kuti nditevere kuSouth Africa kwaainge ari. Akanditumidzira mari yebhazi, ndikakwira bhazi ndikatevera kuSouth Africa kwainge kuine murume wangu. I think ndakafara first month chete yandakapinda muSouth Africa. Pamwe pose kwainge kwangova kungochema misodzi. Murume aihura hake, iyeye ainge asingasarudzi, aidanana kunyange nechembere. Ende ndaiti ndikamubvunza aindituka mamwe mashoko anorwadza. Patakazopesana ndeapo paainge ava kuita zvekundirova. I remember ndakamborohwa imwe mbama, nzeve dzangu dzakaita 2 days dzichingorira. Kubva ipapo ndakazviudza kuti regai ndige ndichisiyana hangu nazvo. Iye zvino Shasha yava kurwara, akabatwa chirwere chenyika. Saka inini ndakaenda kuchipatara ndikanoitwa matesti. Ndakaonekwa kuti ndatova positive, asi ndakazvigamuchira kuti ndizvo zvatovapo. Asi murume wangu handina kumuregerera. Ndakabatwa nemweya werevenge. Pakatanga March and March ndakarongedza zvinhu zvangu, ndikakwira bhazi ndikadzoka kuno kuZim. Shasha ndakaisiya kuSouth Africa. Izvezvi ndakanzwa kuti iri kurwara zvitori serious. Munhu wandiri kutaura nezvake mukoma ari muchipatara.
anoti kana akaisa maaudio achiisira hama dzake maaudios anenge achiti muchipatara imomo ari kushungurudzwa zvakaomarara nemanesi, kungoti murwere zvake, haana zvaanokwanisa kuti ange achiita, but anoisa maaudio achichema achiti ari kushungurudzika. Vakazondiburitsa mugrupu ravo refamily mushure mekunge vati munhu wese ari mugrupu ari kufanira kuti ange achiita macontribution. Nai mukomana zvinoita here kuti ndingaswera ndichinzi ndinoitira munhu contribution kunyange zvikanzi tinenge takazvara tose mwana, ndobva ndanzi chiitawo macontribution. Zvinhu zvakatondiomera, hakusi kunzi inini ndine mari, but sezvo ndiri munhu wechikadzi hapana patingazoshayawo munhu wandinenge ndichifambidzana naye. Saka ndine kabhizinesi kandakatangirwawo nevamwe baba avo vandiri kufambidzana navo. Ndinoitawo zvekutengesa nyama, ndivo vakanditangira kabhizinesi ikako, izvo zvinozivikanwa nemadzitete angu vainge vari hanzvadzi dzemurume uyu. Saka vari kuti nemiwo mai guru munofanira kuita macontribution, nekuti vari kuda kuti hanzvadzi yavo inge ichizodzoka kunoko kuzimu. Asi pandainge ndichiri kuSouth Africa ndaiti ndikashungurudzwa zvinengei mukoma nehanzvadzi yavo, ndaiti ndikaenda ndikanoripota kwavari, vaingoti tichataura naye vobva vatongonyarara zvavo. Muri yeZimbabwe ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu ndinozviziva kuti munogona kunge muine bitterness vanzvadzi, but sezvo muri kuti imi munogona kuwanawo something chouviri, dai mangobatanidzawo panobatanidzwawo mari dzemacontribution kuitira kusevha upenyu hwavo mukoma ava, kunyange vakakutadzirai, at least vakwanise kubuda muchipatara mavari. Ukaona murwere otaura kuti hazvina kumira zvakanaka, vari kungondichengeta zvavo nekuti ndiri murwere, hapana zvavangazozviita. Vanogona kunge vatori pakati pekushungurudzika kwakanyanyisa nekuda kwesituation iri kuitika munyika. Saka kana muchitokwanisawo, please ndapota zamaiwo kuti munge muchingoburitsawo zvimari mbichana, mungoitawo contribution. You never know, pamwe ndokutoponawo kwavo kana vakadzoka kuzimu kwavanenge vachibatwawo zvakanaka muchipatara. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana She, ndakagara ndangozviudza muupenyu hwangu kuti kunyange zviome zvinengei, handifi ndakaita mistake yekuchiva pfuma yemunhu yandisingazivi kwayakabva. Ndinochitoshamisika kuona vamwe vanhu vachitochiva motikari dziri kungopiwa vanhu nembinga, kuti dai ndanga ndirini ndapiwa, but not all glitters are gold. Dzimwe dzinenge dzitori mhiko, mufunge zvenyu. Makadii nemabasa, ndava netime ndichizama foni yenyu asi yairamba kupinda, saka ndazoisa message kuno kuFacebook page renyu. Mukoma, ndakatanga kutevera nyaya dzamunoposta pano, ndaisaziva kuti rimwe zuva ndichauyawo nenyaya yangu pano. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndiri murume ane makore 37 years ekuberekwa. Ndinoshanda basa rechigarden boy pamba pemumwe mukadzi muSouth African. Ndava ne2 years ndichishanda pamba apa. Mazuva andakapinda pabasa zvinhu zvose zvaiva normal, painge pasina kana dambudziko nekuti ndaingozvigarira kucottage kwangu. Mukadzi uyu wandinoshandira anogara kumain house yake ari 1, haana murume kana mwana muupenyu hwake, haana kumbobvira akaita mwana. Saka ndaiti kana ari manheru paya ndaitomboita dzimwe nguva dzekuti ndaitombofamba hangu panze ndichitsvaka panonyatsokubata network yewifi zvakanaka. Kana ndawana pari kubata network ndaitombotora time ndakagara ipapo ndichidownloada mamovies nefoni yangu. Saka zvakazoitika waiva musi wa12 May gore rino, handitombokanganwe date racho. Mukomana She, ndakati ndichinotsvaka hangu wifi, zuva racho network yaitonetsa, saka ndaitofamba hangu ndichienda nekumain house ndichida kunyatsokutsvaka panobata network. Saka ndakapfuura nekumain house, saka ndakaona madam boss vangu vachiita bonde nembwa yavo. Ndakatoramba
ndikadongorera ndichida kunyatsokuona kuti chii chiri kutora nzvimbo. Saka ivo vakabva vatoona kuti pane munhu, ndipo pavakabva vatomuka pavainge vakarara. Saka inini pandakada kutiza vakabva vatotaura zita rangu ndokubva vanditi usambotiza hako, ndatokuona kuti ndiwe, vachitaura nezita rangu kuti France. Vakabva vatobuda panze pandainge ndiri, vakabva vanditi zvawaona pano chitongoziva kuti ndezvepano. Vakati nyaya iyi handidi kuzonzwa ichizoudzwa anyone kana hama yangu, ende mukadzi uyu akatondiudza kuti akangonzwa nyaya iyoyo yava kutaurwa nehama, ndobva ndatoziva kuti ndiwe unenge waudza hama dzangu kuti ndizvo zvandinoita. Ndakazodzokera hangu kucottage kwangu ndikanorara, asi pfungwa dzangu dzaingozvitongesa kuti mukadzi akanaka kudai indava ari kuita bonde nembwa, ari kushayiwa varume here muupenyu hwake. Saka kutaura kwandiri kuita mukoma ndichiripo pabasa, ndiri kugara kuSprings, asi kunyange zvangu ndiri pabasa ndiri kutya nekuti munhu wandiri kushandira anoita zvemushonga ende haana kana kumbogara akanaka mangwana anotofuma achitoda kushandisa iwewe, kana kuti anotondishandisa nechekare, nekuti kubva nditange basa akatondiudza kuti mukadzi wako handitodi kana kumbomuona pano. Saka ndauyawo pano mukoma nashi, ndiri kutsvakawo help. Kana muine mubatsiri wamunoziva, please help me, nekuti wacho mukadzi wandinoti uyu ndiye mukadzi wangu, shungu chaidzo yatongova kana hanya nani, shungu naye handichina zvachose. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Zvakangogoma hazvo vedu we pakaipa obvious muri kutoshandiswa kana muchiti nyangwe mukadzi wacho hamuchina kana shungu naye, it means kuti muri kutoshandiswa. Erekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so: hanzi mukoma nashi makadii zvenyu, please post my story, makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 46 years ekuberekwa. Nyangu inondirwadza because nerimwe zuva ndakange ndichiri ne16 years ndainge ndichibva kumba kwefriend yangu. Ndaiva ndiine musikanzwa sterek, ndaita zvokudanana nekurara nevarume vevanhu. Saka ndaigona kuti ndikasarara pamba hakuna kana aitombobvunza kuti mwana aripi, because vabereki vangu vainge vaneta neni. Ndakabva ndasangana nechimwe chirema chainge chichidhiraivha Mercedes. Saka chirema ichi chainge chakaremara gumbo 1 neruoko, asi motikari yacho yainge iri automatic. Akange ari mudhara, akabva anditi ndige ndichikwira motikari, ndokubva ndakwira motikari yake. Mushure mekunge ndakwira motikari, akati ainge achida kundipa mari ndirare naye, asi zvakange zvisingagoneki because iye ainge akaremara. Akabva anditi saka hande kumba kwangu. Mukoma nashi akabva adhiraivha akanditi iye ainge achigara kuBorodale. Tava mutauni, ndakazoshamisika tava kuenda pamochwari, asi handina kuzviziva kuti painge pari pamochwari. Vakabva vandipinza mumochwari muya. Ndakabva ndaona kuti makange muine chitunha chainge chirimo, asi chakange chiri chitunha chemunhurume. Vakabva vatanga kumwaya mishonga pachitunha ichocho, apa chainge chakaita kuradzikwa pajira dzvuku. Vakati vamwaya mvura pachitunha, ndakatoona sikarudzi yacho yakabva yamira. Vakanditi ndige ndichirara nechitunha. Ndakaramba mukoma, but vakandibuditsira mapanga. Hameno mumwe mushonga wavakanditi ndifembedze, ndakatanga kunzwa dzungu ndichita sekunge ndichapunzikira pasi, uye zvekare ndainge ndava kunzwa kuremerwa. Vakanditi ndinogona kungopora chete mushure mekunge ndarara nechitunha. Ndakabva ndabvuma kurara nechitunha chiya. Ndarara nechitunha mukoma, ndakabva ndaita blackout. Pandakamuka ndakazviona kuti ndakange ndiri ipo paya apo pandainge ndasangana nechirema chiya chebenzi chainge chandipika apo. Handizivi kuti mutauni vakabva neni sei kubva mutauni tichidzokera
kuGlenora kwatakange tichigara. Chakandishamisa ndechekuti painge papera awa svika pamba hapana akamboita hanya neni because ndainge ndiri munhu ainge agara aine musikanzwa. Amai vangu vakangonditarisa vakaridza tsamwa. Ndakabva ndashaya confidence yekuti ndinge ndichivaudza. Ndiyo secret yangu mukomana chikurepewa nechitunha apa uchitoita zvekutomanikidziwa kuti rara nacho chitunha ichi nekuzopiwa mishonga. Nyaya iyi inondirwadza nekuti amai vangu vakasvika pakufa ndisina kukwanisa kuvaudza kuti ndozvakaitika pandainge ndiine 16 years. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Saka upenyu hwamuri kurarama upenyu hwakaita sei? Can you tell us kuti muri kurarama upenyu hwakaita sei izvezvi? Pane zvamuri kusangana nazvo here kana kuti kwete?